Nasinda kutaura nenyaya of understanding the foundation. How do you understand the Father? Ndiverengerewo Genesis chapter number 1 verse 26. Mova maverenga our theme scripture. Mova mandiverengera kuna 1 John chapter number 4 verse 19. Tichaverenga kuna Genesis 1 verse 26. Ipapo Mwari akati, ngatiitei munhu nemufananidzo wedu, akafanana nesu, uye ngavave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, nepamusoro peshiri dzedenga, nepamusoro pemombe, nepamusoro penyika yose, uye nepamusoro pezvisikwa zvose zvinokambaira panyika. Then God said, "Let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on earth." Okay, ndiverengerewo 1 John. Okay, it's fine. Read the theme scripture. Mangwanani vakaenda kugwenga reTekoa. Vava kuenda, Jehoshafati akasumuka akati, "Teererai kwandiri, Judha nevanhu veJerusarema. Tendai Jehovha Mwari wenyu, ipapo muchasimbiswa. Tendai vaprofita vake, ipapo muchabudirira." So they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, "Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe his prophets, and you shall prosper." 1 John chapter number 4 verse 19. Tinomuda nekuti iye akatanga kutida. We love him because he first loved us. John 3:16. John 3. Nekuti Mwari akada nyika nekudaro, kuti akaipa mwanakomana wake mumwe oga, kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. Let's go back to Genesis 1:26. Leave it on the screen. Let's start from there. Maita yenyekomborerwa inashe. Vaombererewo maoko vachangobva kudya pfuma yemwana wavo musikana achangobva kuroorwa. Vafarireyo. Hallelujah. Ndoda kumbodzokera pa the foundation yekunamata. Ndati pamwe pacho patinoda kudzokera ndaumbonotaura on the foundation. You need to take time to understand the Father. Who is your Father? The name of a child is derived from the father. The characteristics of a child is derived from the parents. When God created a man, ngatiitei munhu nemufananidzo vedu, akafanana nesu, uye ngaave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, nepamusoro peshiri dzedenga, nepamusoro pemombe, nepamusoro penyika yose, uye pamusoro pezvisikwa zvese zvinokambaira panyika. When a child is born into the family, he is given dominion automatically. Whatever we have belongs to the child. Whatever we are trying to make is for the goodness of the child. Mwari bavari kuti let us make men in our own image. Why does God loves a man to the extent yekuti takazoti Mwari vanoda munhu? It is in the nature of God to love. Why is it God loves men? It's God's nature to love. Why is it God's nature to love? Because it's his own creation. Munhu wese anofarira chinhu chaagadzira. So God is honorable to love us because it's his nature to love us. We are not loved by merit, but we are loved because of God's nature. Let us make men for us to love. So God loves a man. Men not as a masculine, but men plural as in humankind. Mwari vanoda munhu. Why does God love a man? It is in God's nature to love. God loves you because it's his nature to love you. Point number one. Point number two, the position
of an enemy is determined by the distance at which the child is to the father. Every enemy is very easy to attack when the child is far away from the parents. Nevakomana vanotomenda vana vekuma teenagers vanozviita kana vabereki vari kure. When the child is closer to the parents, then the enemy is distant. So as Christians, because it is God's nature to love us, it is now our responsibility to draw nearer to him, that the enemy draws far away to us. The further you are from God's presence, the easier you are to be attacked by all types of enemies. When you are going through tribulations and challenges, the easiest way of overcoming tribulations is to draw nearer to the love of God. When you go closer to him, problems become. Munoziva kuti mukuremerwa kwese ukaenda padyo naMwari zvimwe zvinhu zvinopera, even usina mari, but pane satisfaction yekuti ndaenda kuna Baba, ndataura naMwari. When you are depressed, the moment you pray, the moment you read the Bible, you feel that I am much better. Why? You have drawn nearer to the nature of love, and you are getting into the parameters or in the intimacy of love. Or kupinda munyasha. Saka zvinokushungurudza zvinoita zvishoma. Tarisari padhuze newe. Umuti kana ndaremerwa, there is a friend who sticks better than a brother. David says, your steadfast love is better than life. With you is the foundation, the fountain of life. In your light, we do see light. Kana wakuda chiedza, unoenda pane chiedza. How do you see light? You see light by going into an area where there is light. And the light in this stage in Dimari. Kune vamwe vanhu vekuti paunoremerwa, unetsika yekuti I want to drink over it. I want to share with someone. But can I tell you, kuziva Mwari kunotibatsira chinhu one. Now I know that I can go to God with the bad feelings. I don't always need to take it on myself or have someone to talk to about it or drink over it. I can go to God with it. Pane maturity yekunamata, kunzwisisa Mwari, kudarika level yekurwadziwa, kuti kana ndarwadziwa, I'm not going to drink over it. I'm not going to drink until I pass out. I'm not going to share until the whole world knows. I'm not going to look for solutions. Kana moyo wangu warwadziwa, ndinoenda pamberi paMwari akagadzira moyo. Arikuti let us make men in our own image. Arikuti ngatigadzire munhu nemufananidzo we. Do you know that the deeper you understand who God is, the easier it is to maneuver in this life? Pananga ndichinyora manotsi angu, ndanyora this statement, and I want you to repeat it or to write it somewhere. We are cruel to ourselves if we try to live in this world without knowing about the God whose world it is and who runs it. It's being cruel to yourself to try to live in a world that was created by God without loving the creator and the person who runs the world. What it means in a nutshell is, zvese zvamunoona nemeso, nezvese zvamunoona nezvamunodesire, kuna ari kumusoro kudenga anozvikondrora. Saka kunorarama munyika, muterritory ine muridzi, iwe usingatauri nemuridzi wacho. Uri kurarama munyika ine muridzi, iwe usina hukama hwakanaka nemuridzi wacho, unoomerwa, kurerukirwa. Do you know what normally makes life easier? Is when you are in love with the person controlling. Kana uchida kudya nyama pamuchato, zivana neari kupakura. Vanhu vazhinji vari kutaura nyaya yenepotism. Vanhu vazhinji vari kutaura nyaya yehuori necorruption. But I want to ask you in all fairness, ukamuka wa minister waunotanga kuappointa ndiani? Mwana wamai wako. Izvezvi vanhu vese muri kuchema kuti vari kutorana pahukama. Iwewe ukataka kuwana chekudya waunotaka kutora ndiani? Pahukama, unless kana pfungwa kumusoro kukuri empty. Kana kwakakwana,
unodaidza wekwako kuti uyai vekwangu tidye, pano pane zvaitika. Saka kana wakuda kudya zvepanyika, wirirana neakakirieta nyika, wirirana nemuridzi wenyika, nzwisisana neakakusika. Ari kuti let us make men. Vanhu vazhinji tiri kutsvaga mapostori, tisi kutsvaga Mwari. Tiri kutsvaga vafundisi, tisi kutsvaga Mwari. Tiri kutsvaga vanhu vane power, tisi kutsvaga Mwari. Ukanopiwa nemupostori, iye atopiwawo, anosara nerakawanda. Wakamboona mapakuriro anoita vanhu vekuketering? Vanhu vekuketering kwete vekuchechi, asi vanhu vese vekuketering vane dzimwe poto dzavasingapakuri, dzavanosiya kuseruku. Pamunoti chikafu chapera mukateerera kuseruku, ndo paunoona vakumanyura nyama yakanaka nepoto dzisina kutsva. Nevane maperembudzi pavakabuda murumbo Mwari achidzinga vaFiristia vachinzi pavanoti tikagara pano tinofa, Bhaibheri rinoti vakatanga vaviga rimwe goridhe nerimwe ndarama rakanaka kwakuzonoudza vari muguta kuti kuno kwaita chikafu, but chimwe vamboviga. But iyi ndonomawo chaiwo. Kumaketering company, poto inenge yakatsvukira inoiswa kuseri, nezvimwe zvakatsvukira zvinoiswa kuseri. Vekupraise and worship vanopiwa zvatsva nezvimwe. Ivo kana vakusuka ndiro wozotanga kunyatsokunanzva chinonaka chaicho chaicho, ndopavanotanga kumanyura chicken iya inenge yakamunuswa kumana hatikashandiri mahara. Kureva kuti munhu wese akasvika panodyiwa ananga kudya iye. Saka unonzwa vanhu vachiti vane uori. Do you know kuti uori hauperi vanhu vachine ukama? Kana muchida kubvisa uori panyika, bvisai ukama. Kana ukama uchipo, munhu anotanga kurangarira wekwake. Iro shoko raMwari rinobva rati akatukwa asingazive wekwake. Saka ndiri kuti pakunamata kwedu Mwari, let's try to understand the Father. Do you know kuti in every situation that you have, the love of God can suffice, can give you a breakthrough. Kungonzwisisa kuti Mwari vanodei. John 3 verse 16. You know that for God so loved the world that he gave his only begotten son. Kureva kuti Mwari agone kutibatsira, akatipa munhu watakajaira, vatinonzwisisa, vatinogona kuyanana naye. Nanhasi aiti chiti ngirozi yakaburuka. It's very easy to relate with Jesus Christ than to relate with the angels. Because even my features akafanana nesu. But the understanding of who God is and what does he do on us, attract even my miracles. Kungozoti Mwari vanoshanda sei, who God is, who is your father. Munoziva here kuti kune vamwe vanhu vekuti vakafanana naMefishibhosheti, akanga ari chirema, asingarwi hondo, asina chaaita, but akararamira nyaya yekuti baba vake ndiani. Akasimudzwa nenyaya yekuti baba vake ndiani. MaKristu patinotanga kunonzwisisa kuti Jesu ndiani, anomirirei kwatiri. The more confidence you have in the Father, the better it is to overcome problems and to enjoy. The name of the children is normally delivered from parents, Christ Christians. Ukatarisa the nature of God, kazhinji kacho people get excited and we get overwhelmed by blessings, then we forget who God is. But if we go back to the basics, womboti Mwari chi, vakandibatsira nei, vakandigonera chi, vakandibvisa kupi, ndakatangira papi. Normally if you backtrack to the foundation, I was praying and asking a drunkard, a very good drunkard. I asked him, how many 6-packs did you drink this weekend? He said to me, I think about 11, from Friday to Saturday. Agarowama 6-pack 11. Then I asked him, when you got baptized, what did you have? When you got baptized, what did you have? Fundis naiwane trousers one, nangandi sina boots. The day I was baptized. And now you are drinking, what do you have? I've got a car, I've got a house, I've got companies.
kureva kuti paakagamuchidzwa nyasha achibhabhatidzwa achiropafadzirwa pfuma akanganwa rudo rwakamusimudza asangana nedoro. Kazhinji kacho when we get astray from the presence of God, we get overwhelmed by the outcome of blessings. Imbodzokera the day that you were baptized. I want every one of us who are adults, the day you repented and the day you were baptized, une mimwe minana yawaifunga kuti Mwari vanoita, but nhasi nekwekuda kwekuti you are overwhelmed by blessings, unogona kunge wakanganwa mimwe minana inoitwa naMwari. Let's not forget what God does. Let's not forget what the Father does. Botaridza munhu ari padhuze kuti sakanganwa zvinoitwa naMwari. Do you know kuti pane mazuva atakapfuura nawo ekuti kutenga hembe wanga uri munana? Vangani venyu vanorangarira mazuva akadaro ekuti kutenga hembe chaiko vaiva munana, wozosvika rimwe zuva rekuti unoti kana ndikasiya bhegi rese ndogona kungodzoka nedzimwe. So what am I saying? Let's not forget the Father. Let's always be rooted to understand kuti patova nemunhu pakaitwa decision kudenga, kuti munhu atova panyika, it's a decision that was made in heaven to create you as an image of God, and wherever you are you must carry the image of the Father. The way we pray, the way we talk, the way we do things, the way we build up, let's remember the image of the Father. Who is your Father? By message, ndakawana one revelation. Kuti people want to take good feelings unto the Lord, but they don't want to take bad feelings unto the Lord. What do we do when we are angry? What do we do when you are sick? What do you do when you are bored? Imimi henyu vakuru amuwanzi kutaura kuti I'm bored. Asi vane ma-teenagers nema-Sunday school, word rekuti I'm bored, you hear it often. Vangani vakamborinzwa word iroro. It's a vocabulary inoshanda kuma-teenagers neku-youth idiki. Imimi you never bored, ukangoita koko yako unenge uri bored, hati mira. Palevo yedu hatina kumbobvira takabvumidzwa kuti you are bored. Waitu vari kumashure uko havapo, vari pamasofa havapo, havasi kutinzwa. Mazuva edu waitu ukati you are bored wairohwa. Uri kubhowekana? Uri kubhowekana? Iri statement rausingatauri, kupindura kwairovesa. Kudaira kunyarara futi kwairovesa. Timu risimo iri rakatirera iri, chitrobo chaigadzirirwa zvinhu zviviri. Asi generation yatave nayo anogona kuudza kuti I'm bored. Chikafu chiripo, pekurara paripo, chekupfeka chiripo, zvese zviripo, ongokuudza kuti but I'm bored. But isu waiboekana nei mbudzi dzakakumirira, waiboekana nei mombe dzakakumirira, waiboekana nei, waiti ukaenda kudhibhi ukatsvairamba ukasuka ukadi nguva yekuboekana panga pasina, but kuru ratinaro rine nguva yekudi yekuboekana. Oro plus maida uzotaura kuti I'm bored, wairiziva here izwi racho. Vocabulary yacho yekumboti I'm bored waiziva here. Anditi unotaura zvaunoziva. Would you say I'm bored? Did you know there's a vocabulary that is known as I'm bored? It was not there. Vazhinji venyu makatorinzwira muno mujobheki kuti I'm bored. Kureva kuti every generation ine painoda Mwari. Imi maidawo Mwari kuti musabayiwe neminzwa kumombe. Avanodawo Mwari kuti varege kuboekana havo vari paTV. Umwe neumwe anoda kuremember the Creator. That's why you see kuti drugs, prevalence of drugs and the use of bad substance is higher in the teenagers and youth. Why? Because they are bored. Isusu, there was no that room of being bored. So my drugs anga asina kuwanda,
But in ndikudzoka ndoti kana Mwari vari pakati pedu, he takes that space of being bored. He takes that space of feeling lonely. He takes that space of arrogance. It takes that space of the courage to go to substances. It takes that space when you are protecting the image of God, you do not take drugs. When you are protecting the image of God, you do not get bored because you have a friend who sticks better than a brother. Preservation of the image of God. Pane, a statement that I want to share with you. What makes us sometimes lose the image is when we divert from the basics, doing small things. I was writing that, how do you love the Lord? How do you make sure that you are rooted in Christ? Seek to improve basic things. We are looking to not complex things that do not happen often. While ignoring basic things that happens every day, you also forget your image. Things like praying for food, things like reading your Bible, things like improve those techniques of how to read the Bible, improve those techniques of valuing your humanity, kuchengetedza unhu, kuchengetedza vocabulary, kuchengetedza dressing, kuchengetedza the thoughts, things that you do every day protects the image of God in you. Things that you do each and every minute protects the image of God in you. Not complicated things.